Jesu Kristo muri Mwari vasinganyadzise nekudenga muri Mwari nepanyika muri Mwari kugungwa munotonga ndazviziva muri Mwari ndazviona muri Mwari Jesu Kristo muri Mwari vasinganyadzise mangwanani muri Mwari sikati muri Mwari madekwana muri Mwari vasinganyadzise ndazviziva muri Mwari ndazvibata muri Mwari aya muri Mwari vasinganyadzise nekudenga muri Mwari nepanyika muri Mwari kugungwa munotonga ndazviziva muri Mwari ndazviona muri Mwari ndozvitenda muri Mwari vasinganyadzise ndiri ndega muri Mwari pakuvata muri Mwari pashumiro muri Mwari vasinganyadzise ndazviziva muri Mwari ndazvibata muri Mwari ndazvitenda muri Mwari vasinganyadzise ndazviziva muri Mwari ndazviona muri Mwari ndazvibata muri Mwari vasinganyadzise. Ndinogamuchira hama dzangu, ndinotendeseka kuti ndiri kusangana nemwe muri pamufaro waShemu. Takaparadzana mavhiki rakapfuura mashumiro yedu yeAFM Dunamis Miracle Center Facebook page. Ndinotenda kuti muri mumufaro uye makagarira nguva ine kuti isvike. Chinandichiita kuti sono rese rakasara rozopera, asi ndinongofunga kudai nguva yaplatform yeFacebook yasvika. Temboonana tiri kunyika dzakasiyana siyana, tiri kumacontinents akasiyana siyana. Tichitenda kuti Mwari ari kuchengetai kwazvo muri ikoko. Tiri mulockdown, asi shoko raMwari is not locked down. Ndinotenda kuti wasvika wanga uriwo pamanguva dza12 tasangana zvakare newe tiri pa Amen Gospel Crusade Facebook page. Rotasangana ipapo, kana usina kuenda unologa wosvika ipapo wozwa message yapo nayo yechirungu. Tapedza kudaro zvakanaka kuti ugoshiya nedzimwe hama nepa Amen Gospel Crusade. Ndingakukurudzira kuti ugondizivisa kuti wacha uri kupi, urozwa shoko raMwari uri kupi. Rushondo rakapfuura takaparadzana pano pashoko raMwari tichionesana kuti ane mwanakomana ane upenyu, asina mwanakomana waMwari ana upenyu. Ndiyanga iri message yedu iyoyo. Ndakafara kuona vazhinji vakaenda kunosvika paplatform yedu iyoyo nemacomments enyu vakatira zvakanaka zvikuru kwazvo kuti tigoziva kuti seruko muri kutenzwa muri ikoko. Uye tirofamba tiri pamwe chete. Mwari ngakukomborerei nakuropafadzei. Uye ndinotenda kuti paWhatsApp tirigare pamwe chete. Mwari ngakukomborerei ngakuitire zvakanaka. Share nevamwe kuti vagozwa uye ndiudze tokuteerera uri kupi. Nguva inoi toda kuti tidzokere pashoko raMwari. Zvagara tsika yedu kuti tinoramba tichida kuzwa pfungwa dzaMwari, tizwe murangariro waMwari, tironde pfungwa dzake, kuti tinopona sei
mazuva ano ekupedzisira etiri kurarama tiri. Panguva dzino ndaida kuti tiende kushoko raMwari kuna Muparidzi chapter number 9 verse number 11 chete. Muparidzi chapter number 9 verse number 11. Tapedza tichazoenda kuna first number 32 chete. Chamwerenga zviverengwa zviviri izvozvi. Tapedza ndotsanangura mufungo waKristu Jesu. Naizvo ngatipei kumuverengi wedu averenge. Anotiverengera ngavaerenge hake kuna Muparidzi 9 verse number 11. Muparidzi 9 verse 11. Ndakadzoka ndikaona pasi pezuva kuti unomhanyisa hazi iye unokunda, une simba hazi iye unokunda pakurwa, wakachenjera hazi iye une zvokudya, vanhu vane njere havazi ivo vane pfuma, vanhu vanovumhizha havazi ivo vanofarirwa, asi vanowirwa vose nenguva nezvinoitika. Ngatiende kuna First Chronicles chapter number 12 verse number 32. First Chronicles 12 verse 32. Yes. Kuvana vaIsakari, varume vaiziva nguva zvakanaka, uye kuti vaIsraeri vanofanira kuitei, vakuru vavo vaiva 200, hama dzavo dzose dzairayirwa navo. Mwari ngaropafadze kuda kweshoko rake. Ndichitenda kuti panguva dzino dzemasikati anhasi uri uno musi wa 7 June, mwedzi tofamba, nguva dzitopindana dzichidaro, uye kudza kwaKristu Jesu kuramba kuchiswendera nekuti kwave pedyo. Lero panguva dzino takati svondo rakapera, ane mwanakomana ane upenyu, asina mwanakomana haana upenyu. Nguva ino ndine title of my message is Time and Chance. Time and chance. Zviri kureva izvo kuti nyaya yatiri kupiwa pano, kuti mukana uno watiri kupiwa kudza kwaKristu Jesu, tinopiwa munguva nemukana wekuzwa shoko raMwari. Saunotonawo panapa uno imwe yawo mukana wetiri kupiwa. Nguva dzino tine nyaya yataona kubva kuna Muparidzi nekuna Chronicles. Na Muparidzi ari kutaura nyaya yake, echitaura mashoko aya akasimba kwazvo, echiti izvo aifunga kuti anomhanya zvikuru ndiye anokunda, kana kuti anoziva ndiye ane pfuma yese. Nangoni ndakatomusarisa wani kuona kwendakangoita, vanoti maprofesa mazhinji haasoba ane mabuildings mazhinji, haasoba ane macompanies anozikanwa. Ndakamboonawo zvakare kuti izvo vanhu vane mari maaziva baba mwanu ane mukurumbira, asi mari unopa mumwe munhu nguva yake nemukana. Nguva nemukana unopiwa kumunhu wese. Mwari ndakazomuona kuti ndimaenzanisa, anogona kuenzasa zvinhu zvake. Unova Mwari kuzviwana nguva ino, mangu anozona zvisina kudaro. Unomboona echizvigona, amaimbogona mani kuchikoro ave pasi, ukaona angari asina nechaiziva kuchikoro, unozvishamisa kuti ndiye here uyu, kusaina sake chaiko haagona, asi wane mari dzake. Mwari ndimaenzanisa. Ndakaona panyika pano amwe acho akapfuma navanoti vanoziva, unozona pamhando vanonamata. Hasiwo tinoti kunyika yatinoendako hazvishamisa kuti kunoashaya ikoko kana vasina kutinda kuna Jesu Kristu, tinoona vasiri ikoko. Asiwo vamwe vaitambudzika vari pano, musakangana mupfumi naRazaro. Mupfumi naRazaro nyaya iyi yatinowana, anga ariyo murume anga ari mupfumi kwazvo, anozizvo. Paka paino murume aizi Razaro anga ari murombo, aitouyawo ipapo echinanzvo maronda aiwanawo nemwe. Asi panguva dzakafa uyu Razaro vakazvigona, akugona kunamata Mwari. Paakafa anozi ngirosi dzakauya, ngirosi dzakuuye kune ainanzva panyika panapa nemwe. Asiwo pamusoro peizvozvo Bhaibheri taura zvakanaka rinoti ngirosi dzaka dzikamutora dzikaenda kunomusiya mumaoko ababa Abrahama. Mushure meizvo mupfumi ndobva zvamuwanawo, ndobva ashaya. Vese vakafa, vese vakavata. Senyaya takamuparidza iya kuti izvo vasikana vane 10, 5 vamwe vakachenjera nevanga vasingazive, vese vakavata. Tese tobata nehope pakareipa, asi vese vavata. Bhaibheri taura zvakanaka rinoti mupfumi avata, afa, anozi akavigwa, onei wakumuka amugehena, amunzvimbo inopisa kwazvo. Anotaura mufananidzo ndi Jesu. Jesu ndiani? Jesu ndi Mwari.
saka ari kutaura nyaya dzaitoziva dzakatoitika dzechokwadi ngekuti Jesu amufananidzo isipo. Naizvozvo zvoreva kuti izvo nguva yakapiwa kumupfumi, nguva yakapiwa kuna Lazaro. Lazaro akaziva mashandisire nguva yake, akaigona mashandisire nguva yake. Asi nhasi uno ndaida kuti ndiedze kutsanangura zvinhu zvitatu, ndapedza ndobva ndakurega one maswerero. Ndozotoziva mavhangeri dzakasiyana siyana, ndaziva pama-TV, dzimwe dziri kubuda pama-WhatsApp, dzimwe dzauya dzichiuya dziri pamaplatform akadai sano sema-Facebook. Naizvozvo kuti nditaure zvinhu zvitatu yakandadaro, aiwa ndichimbokuregedza uzorore, urangarire, urambo uchimeditata masoko iwai. Zvino pano pane nyaya yauya yetiri kuratidza kuti tinosanganidzana nayo, yataurwa panapa yemuparidzi matauro aita angechiedza kuratidza zvinhu nekuda kuonesa zvinhu kuti waifunga kuti anomhanya zvikuru ndiye anogona kana kuti skills kwazvo anohumisha ndiye anobudirira, wakaona zvakasiyana. Saka akati kwai ndazozviona, ndadzidza chimwe chinhu ndimuparidzi anonga ndakagara ndichiesa kuda kuona nyaya kuti yakaisombomira sei, ndazozvibata kuti aiwa anomhanya zvikuru asi anokunda, zvakatosiyana. Nguva nemukana inopiwa wese. Zvoreva kuti nesuwo pano tine nguva, umwe namboshandisa nguva yake, zvoti mangwana agona kuzochema nekuti handina kuwaniswa nguva, handina kuwana opportunity or chance, handina kuvhurirwa mukana, handina kuupiwa panguva dzino idzi. Ndozara zvinhu zvitatu nekuti pane mumwe murume auya, Chronicles waigama nyaya iyi, una muparidzi ataura, Chronicles ari kuitaura, ari kuti izvo vanakomana vaisakara vaiziva nguva, nazvo zvaifanira kuitwa munguva. Yanga iri nguva David yanga araswa, ari kutsvagwa, ari kuda kuurayiwa. David tsvagwa naSaul, amwe masoja ekwaIsraeri akauya vamwe vanhu ndobva ari kunojoina David, amujoina David waanawo. Ndo panapa vari kutsanangurwa chapter number 12 yese iri kuratidza kuti izvo musha imba imwe neimwe yevana vaIsraeri yanga iri kuzi yaispecialize pane zvakadini, zvizvo yaigona chinyi. Apa manje apa pari kubuda vana vaIsakari, vari kuzi vanakomana vaIsakari ava vaiziva nguva, chavaispecialize mevari vaiziva nguva nazvo vaifanira kuita nenguva. Mavari DNA yavo yaigona kutarisa nguva igoiziva kuti what are we supposed to do with this time. Israeli chii chanofanira kuita nenguva iyoyi, aiziva izvozvo. Zvinoti aipa zano kuna Israeli kuti nguva yakaita seinoyi chiita izvokuti nezvokuti, iko zvino izvi nguva ino yakuuya inoyi, mhepo yakuuya yakadai, mawiri emhepo akadai, itai chekuti nechekuti vaiziva nguva. Tapuwa panapa statement yetaona yakadzama yaziva nakomana vaIsakari vaiziva nguva neuwandu hwavo, ndobva aende kojoina David. Zvinokuti vaijoina David asi aingojoina nevanhu vese vese, aida kuti ari kumujoina navanhu vakambomira sei. Newokuuya muno kuna Mwari mukingdom na Kristu Jesu, unofanira kuti chii chauri kuitirawo Mwari. Umwe naumwe, imba imwe neimwe kuzasvika 12 dzaiziva chaigona zvidzaigona, dzaispecialize, anga ari maskills akasiyana siyana. Asi ava kwanguri kuarea yetime vaiziva nguva nezvinofanira kuitwa munguva, kuti chance, time and chance and opportunity happens to everyone. Hakuna uri kono tanombopuwa nguva. Aiwa amwe kuchikoro zvakavavhara zvakavakona, asi ukazodi kunoona pakubata nemaoko apa pakudhiga, aiwa shasha inogona. Umwe pfungwa dzake ndo dzanogona kufunga nekuziva, umwe havati unonga ari busy kushandisa nguva. Zvinokuti time and chance happens to everyone. Sangwa iri kuya panapa ndonikopa zvinhu zvitatu kuti iyo chito chichi, time or opportunity and chance, zvinovanikwa sei. Ndazozviona pena ndichivereka shoko raMwari kuti zvinhu izvozvizvi zvinemwe zvakawanda zvekuti vanhu vakasazviona vanokasosiya zviripo echitanda kupuwa nguva izochema mangwana tarisikaoni mukana wacho, anombosirwa mukana. Dai Mwari akandipawo mukana inini, asi Mwari ndibaenzanise, unopa munhu wese nguva, anopa time, anopa chance. Naizvozvo pane zvinhu zvandakaona kuti zvinhu izvozvi ma-opportunities kana chinhu chinozi chance chakaende kunohwanda mechakaende kunohwanda, zvekuti vanhu vakaende kuona
vanhu vanse kuda kutiza nguva yakadaro senguva ino yechando vanhu vari kumugaka vanhu vari zvokumuka vari kuramba vakara asi nguva inenge rutofamba asi panguva zino idzi da kutaura chinhu chiri panapa chinhu chinozi chance and opportunity very important chinopiwa kumunhu wese urombo hungawanawo wakazouwana nekuti wakatadza kuona unoti pamwe hana kuona mukana asi mukana wakapuwa chinhu chinozi chance and opportunity chinowanda kuhwanda mune chino chinozi waona mukati mauye chino chinozi challenge mulife yako wozoti pane opportunity yakutovhurika pane chance yakutouya chino chinozi challenge inonzi kana yakuuya ino yakatakura mukati mayo maopportunities ino yakatakure machances evanhu asi vanhu vane tsika yekumhanya kunohwanda nekuche challenge bevanoche challenge paya nambisa the moment pavari kuche chance vari kutosiyana nechance yavhurika mukati meupenyu hwavo senguva yakaita seino kune covid-19 vanhu vazhinji vakamhanya kunohwanda havasina kuzora zvo izvozvo asi vamwe akatona chance imomo amari kuita mari iko zvinezvi nekuti izvo zvinoya zvakahwanda challenge kana chinge yasumuka ndozvino pane mumwe murume etinoziva ane murume anonzi David anonzi neimwe yenguva pakaita kurwa kwakaitika David Filistia arwisana nevaisraeri ndobva ine kunogara this time marwisano anga akasiyana aya akaenda muchikomo aya wenda muchikomo chavo vari imomo murume aisi Goliath ndobva ati ndiunzirei munhu wani ndiunzirei murume umwe chete I want one man terai statement ya Goliath aruti I want a man David vari kuuya kuhondo Goliath waidedzera every day ari kuendoda murume Goliath mashoko akavanga asikarasiki uye vana mukoma vaimhanya kudzika muvhari kuenda kunorwa kuchibve mwakutiza Goliath abuda vaiziva kuti zvazvo vaitode murume the statement yaibudiswa nemurume anonzi Goliath kuti I want a man in other words waitizvo kana Mwari ariko unofanira kuzviservira chinozi murume agoisa rimwe simba mune murume iyeyi naiye waitenda kuti izvo ndakaitwa murume naMwari wangu naizvo ari kutsvagai murume kana aripo iye aiona zvakuti vese vari kuwesa varume hapana mukadzi auye kuhondo asi atsvagai murume David azobakaziti kana paine murume chiri mari chakanyanduka nekuti musamukana na David wanga akazona Mwari I found a man after my own heart saka David ari kuti aiwa ari kudaidzwa hamuzi mwana mukombe nekuti hamuzi ri murume ini ndini ndakazona Mwari I found a man after my own heart saka David ndo pari kusumuka yaari kusumukira ndekuti waiziya kuti izvo ndakazi I found a man after my own heart saka David ndobva adzika ndo parizwa iwo nemanyawi wasiyana nemakwai ari kundasiya makwai nekuti kuno kuhondo kudika naarume akudika newakomana saka ndasiya makwai ari uko nondava ndiri murume muna David zvakare manga muri kuona kuti izvo paita challenge pano paita murume asi kungo hondo iri kuuya iyi haisingo iri kuita bvobvobvo aiwa iri kuzizvo tode kurwa hondo iri smart unzai munhu wani vamwe chiwacha vakatarisa vari mubattlefield saka David ari kuti it's okay panapa pauya inonzi challenge akaziva kuti muchallenge makahwanda opportunity yekukura kwezita rake nekuti kuzokura kwezita raDavid rakakura aonana naGoliath saka the moment paakaona Goliath ndobvadze kwabva ati ndipei zvokupfeka ndobva apfekedzwa zvamambo kwabva ati aiwa zvinondiremera ndobva apfeke zvaanga ajaira ndobva adzika ikoko ndobva asvika uye statement inozadzwa kana paine murume David akazoti ndiri murume nekuti nguva yawo kana ukazonikuona kune vanhu vari kumusoro East Africa anonzi the Maasai people anoikana murume mwana aberekwa ari mukomana akati kuri zvishoma vane tsika yavanozoita vanomutora mukomana iyeyi kana ava 28 years obva ati hausiti wa murume kusvikira wauraya shumba saka vanomutora ofamba naye osvika naye pasango ranozokwai rinogara shumba vanomusiya ichipinda ipopo iwo obva adzokere kumashure shumba yobuda orwisana neshumba iya kana ari mukomana osana naye kusvi aiuraya unofanira kubvisa makenains acho obuda nawo ozone kuno abora oise chuma muhuro make obudisa makenains aya kana chifamba kuarea wozwa idzi uyu wamurume usati wane makenains eshumba timisa so wamurume unofanira saka panotsvakai murume
David wanga akataura ishumba igwechitemo kuti inofanira kunge iri culture yawo yavaiziye kuti izvo kuti uzi murume unofanira kutaura ishumba. That's why muchiona paCV yake ari kuti izvo muranda wenyu waiti kana shumba ikauya, ari pa statement paCV yake kana shumba yaiti kana ikauya. Saka David panapa ari kudzika ndobva aenda pakaona opportunity yakavigwa muchallenge, opportunity ine stika yekuhwanda mune chinozi challenge. Vazhinji tikachallenge vanezva challenge tinomhanya kuenda kunohwanda. Nambisa tiri kutohwande maopportunities edu, tiri kuhwande mikana Mwari yatipa. Vamwe vakahwanda nekuti havadi kuverenga mabhuku. Ndo chikonzero chino vazhinji vakasiyana nemabhuku. Mumashure maizvozvo vakazogumisira vanhu vari kutambura neupenyu nokuti vakahwande chinozi challenge. Vanhu mevari havadi kuona chino chinozi challenge. Kana waona challenge iri kuuya kwauri, no matter what challenge is it, da kuti izvozvo uende kunofesana nayo nekuti mukati mechallenge yako makatakurwe chino chinozi opportunity and chance in your life. Izvozvo kana ukaenda kotasana nacho, ukaenda kopinde michiri, tarisana nechawakatasana nacho, ingava shumba yerudzi, ingava Goriati werudzi, tarisana naye. Ndiyo chance, ndiyo challenge yako. Challenge iyo ukatasana nayo ukagoikunda chete, unobva wasumuka. David paakangodzika imomo, akatora dombo rake, akarisumudza, akarikanda. Goriati akanona pasi, pakamhanya kwatora mubika rake, ndobva amucheka, ndobva asumudza musoro wake mudenga. Dei, ukazwa nyaya yacho, inozizo David na Goriati. Haisi pa Goriati na David. Aiwa, inozi David na Goriati. As it was also vice versa, in the sense that Goriati ndiye anga ari mukuru, anozi anga akadzidze kurwa. Asi David pakauya akamukunda nekuti wakaziva kuti ma-opportunities ane tsika yekuhwande muchallenge. So ndiri kuzori kutya zvino zvitatu zvinouya opportunity yakahwanda. Ndaida kukuudza kuti izvo nhasi kubva zvino izvi uzive kuti izvo chance yako neopportunity yako yakavigwa mune chino chinonzi izvo challenge. So number one, si wekutanga tine masi mangani matatu ndokuexplain. Ndapedza nokuregedza. Asi si wekutanga tati opportunities are hidden in challenges. So it means if there's any challenge that is challenging you, pamwe challenge kushayiwa basa, pamwe challenge kuti wakadzingwa basa, ziva kuti Mwari unokupa nyasha dzake, Mwari unokukomborera, unokuropafadza. Right, I want also to go. Ndiye kunotsanangura nyaya iri pano. Tiende pana si wechipiri. Also, chance and opportunities are always hidden in chaos. Kana ukaona paita chaos yaitika, woziva kuti ipapa pane chino chinozi izvo opportunity chaakutouya. Saka ipapo panguva imwe chete zvakare pane murume anozizvo Peter ukamuona vanozi vanga vari kumhiri kwegungwa, vanga vari kuparidzana Jesu, kwabva zvisina Jesu, ngatiyamukire mhiri. Atiyamukire mhiri, asi Jesu wakasara ari kumhiri, kwabva aende kunokwira mugomo kunonyengetera. Vadzidzi ndobva vaita zvavasitamboita zvekupinda mugwa risina Jesu. Ndati ugwa risina Jesu haripindwi. Ukaona igwa risina Jesu haripindwi, muchechi isina Jesu haripindwi, muupenyu usina Jesu hauraramwi, kana upenyu kana usina Jesu haurarami upenyu hwakadaro. Saka murume aizi panapa Peter vanotora igwa, vanozve mugungwa tatojaira, vanotanga kufamba vari imomo vachikrosa, vari krosa, vari ipapo mhepo ndobva yasimuka. Chaos ipapo iri kukwira ichidzikiswa, vichitambura nayo, vichitambura negungwa, vichitambudzika negungwa, vari kutambura negungwa zvakare. Number one, kune chaos yekutanga usiku. Number two, kwaita mhepo. Number three, Jesu haamo. Ona matambudziko esaya. Akasema one, usiku. Number two, Jesu haamo. Number three, kwasumuka mhepo. Saka mhepo yasumuka, ipapo ndobva aende kuona fourth problem. Akuende kuona chinhu chaakufamba chichiuya kwaari neusiku ihwohwo, chiri kuuya chiri kufamba netsoka. Ndipo that's the moment inosina Peter vadzidzi vese vavo. Jesu ndobva aona kuti ndikavarega vakomana vese ndinoruza vakomana vangu ndinga ndinawo 12 disciples, dzinoperera ministry yosarire panzira. Ndobva ati ndini musatya. Chaos iri pakati. Jesu unodaidzira ari muchaos, akumafungu ari kusumuka, ari kurova kumeso, mvura iri kurova kumeso, iri kupinda mugwa. But that moment in the same chaos, zvino zviri muchaos yakadaro ndoonosine bhaibheri. Zvino murume anozi Peter ndobva ati Ishe, kana ndirini tendedzei ndiuye. Aroda kuuya muchaos imomo. Muchaos kana ukaona upenyu hwako hune chaos iri kuitika mukati mayo, makahwanda opportunity. Usaramba uchichema. Zvakanaka kuti uri mune chaos yonayo, pukuta kumeso kwako uchibvisa mvura iriko, uchitarisa kuti opportunity iri papi. Where is my chance? Doesn't matter what you are going through, my brother, my dear sister, wherever you are. I know kuti uneme chaos yosakana nayo. Things
things are in shape, things are not in order. Zvakasumuka zvakadaro zvese ziya kuti mukati mazvo zvasumuka zvese kuti number 1 husiku, number 2 mafungo, number 3 Jesu hamba. Zvese zvakadaro, when the chaos is like that, that is such a opportunity. Peter anotarisa, I don't know to muno mungagomuka chinozi opportunity. What are you going through? There is opportunity in that. Sambochema zvako, samboramo chitambo, samboramo chikwaza nepiko. Time and chance. Vanakomana vaisaka vaiziva nguva nezvinofanira kuitwa munguva, kana munguva macho muine challenge imomo vaiziva kuti izvo zvinobatwa sei, zvinoseizwa sei. How do you seize opportunity? How do you seize your time in such a time such as this? Murume anonzi Peter ndobva ndiniri ndiuye. Peter mari kuzi uya uri kuzi uye muchaos imomo utore opportunity yako, ndobva akaona opportunity yekufamba pamusoro pemvura. Peter haana kuzoenda kuti mamwe manyemwe aina Jesu ekuti aunombokwira kuti pamusoro pemvura imwe chete, Jesu dzitese mugwa ndaumenipo ndakwende pamberi apo mundoonera pamberi. Haana kuzorora futi. Peter wakafambapo kamwe chete because it was his opportunity, it was his chance. Chance and opportunity happens to them all. Vese vanhu vanopuwa chance dzavo, asi amwe anosvikirwa akahwandomba akavhare madoors echisiya opportunity yavo ichidarika, anenge akavhare maziso avo echisiya opportunity dzavo dzichidarika. But my brother, my dear sister, wherever time and chance happens to us all, Mwari unotipa chance yakasiyana siyana, unotipa maopportunity yakasiyana siyana. Ndiyo nyaya iti panapa Peter ndobva apafamba, nanhasi tinongwereka mubhaibheri Peter akafamba pamusoro pemvura. Vamwe vanhu vakaita vapostora, vamwe vaprofita and so forth, avo madzimambo, asi hapana akaita manyemwe kufamba pamusoro pemvura. Asi Peter akafamba aona kuti izvo pana paite chaos. Muchaos, what are you going through? You are in a chaos. I can see you right now. You are in a chaos. But in that chaos, look for your opportunity. There's you must seize your chance, your opportunity. You must seize it in that time. Because time and chance happens to them all. That's number 1, challenge. Number 2, it is now chaos. I know you are going through hard times. I know you are not going to but I know when there's COVID-19 yamuka basa rakora varapera, vana vanobhadhara maschool fees, vana vasikuenda kuzvikoro, asina muonekwa yakadai kuti vana vasikuenda kuzvikoro. Izvozvo kunyange zvakadaro izvozvo mukazi wako ari kurwara, things are in shabby, zvazvinomira zvakanaka. I can see you. Urikuti ko nhai Mwari muri piko kuti uye kuno kuZimbabwe, kuti uende kuSouth Africa, kuti uende kunohota kumo Marara. Things are in chaos. Hazvina kumira zvakanaka. But imomo, my brother, mune chance yakawanda imomo yaunozoti ndakabudirire mazuva eCovid-19. Unofanira kutaura ndakatanga kuona nyasha dzaMwari mazuva eCovid-19. Iri kuuya kuisa chirwere ichi chinofanira kuuya chakaberekwa chine maadvantages, chine opportunity, chine chance chakatakura. Mwari ngakuropafadze. Ndo mazuva vatanga kuzwa shoko raMwari chiparidzwa. Vafundisi vese vasiya machechi vakatogara vari kudzimba, asi ipopo zvakare hatina kugara. We are coming into your houses in the comfort of your zone. Uri imomo techiparidza ipapo kuisa shoko raMwari rakamira sei. Ndo so number 1, challenge and chaos. Zviri izvozvo vanhu havadi kuone chaos, havadi kuone challenge, but mukati mazvo normally munowanze kuuya makatakure chochosi time and opportunity. The last one ndikuregedze is call. The call, chance inoyaka one day mune chinozi the calling. Calling chiro chekuti izvo kana Mwari akadaidza umwe munhu unoisa nyasha mukati make, sezvo zvakaita kuna David, zvakaita kuna Elijah, zvakaita kuna Jesu Kristu wakawana Mwari kwabva auya. Pane umwe murume akanga ariko akanga asingaoni, akati rimwe mazuva azoti Bartimaeus, Jesu ari kuita sei, ari kupfuura. Pakangozoti Jesu ari kupfuura, he had heard about this name, kuti kune mumwe murume anetsa kwese apfuura nemuJeriko. Because this time apfuura nemuJeriko, this time aifanira kupfuura nemuJeriko. And the Bible noti wakati echipinda ndokuti achibuda. Haana chakaitwa kuti guta reJeriko ranga rakatukwa. Rakati guta irori ani nani uchasumudze travel yekutanga kuda kurivaka, mwana wako wokutanga ngaabve afa. Rakati guta ranga rakatukwa. Musari kangano ndore kuna Joshua riya musari kangano. Saka iye pari kungopinda imomo Jeriko, echingopinda
Jesu anozi wakati ichipinda ndokuti achibuda. Wakati ichipinda ndokuti achibuda. Izwe statement yake. Iri kudakidze kuzwa. Wakati achipinda ndokuti achibuda. Echingopinda ichita achibuda. Uyu murume anozi izvo. Murume ari bofu. Anoti ayo. Maakunotobuda. Amuna kuita munana muno. Tazoti pese pese kwamunoenda. Bartimaeus akati handisiye zvakadaro. Mwanakomana waDhavhidha ndizwirei ngoni. Wakaziye kuti izvo opportunity yakavigwe mune chinhu chinozi calling. Kana Mwari akadaidze munhu akape nyasha kumunhu, ane zvinhu zvaanoita kwaari. Manje Jesu zvakaita ndokubva anhu kabva amurambidza. Siyana nazvo izvo, anhu ane kudiscourage pamoment younenge uri kuone opportunity yako. Vanhu vane tsika yekukudiscourage yokuti aiwa siyana nazvo, aiwa hazvichandizvo. But let me tell you, my brother, my dear sister, that moment, that time, ndo panosine bhaibheri wakataura izvozvo. Akati izvo mwanakomana waDhavhidha ndizwirei ngoni. Wakaramba achidaidzira mwanakomana waDhavhidha ndati mashoko iwayo. Jesu akati ndiunzirei kuno. Munhu asaifanira kuponesa munhu, asi munhu hapane munhu aziva kuti opportunity yake, chance yake, time yake yakavigwe mucalling. Ndobva amira ukazi ndiunzirei kuno. Apedza akabva ati chiona. Kubva ipapo meso ake ndokubva auya. Wakaziye kuti izvo opportunity yake yakavigwe mucalling. Yakavigwe mucalling. Ndichiparidza ndiri pano chinoona kudai. Opportunity is hidden in calling. God has called me to minister the word of God. Pani nyasha dzamadzino Mwari Mwari anokuitira ipapo. Unokwanisa kuporesa mubva mukurwara kwako nekuti ugoziva kuti Jesu Kristu wakudzoka, wakuya. Kana wangasikana mati your opportunity is hidden in calling. Mwari wakandidaidzira kuti ndigoparidza maridzo ose enyika. Wechizwa maridzo ino zvinokukoshera nhasi masikati ano. It is hidden in calling. Kwabva ati ndiunzirei kuno. Kwabva audza kwabva achichiona. Zvoroti dai asina akaregedza Jesu achidarika, waisi opportunity yake yakavigwa muna Jesu. Jesu wanga akatakure minanda iri mari, wanga akatakure madziso eanhu mari, wanga akatakure nzeve dzevanhu dzekuti vazwe, wanga akatakure kupora kwevanhu wanga kuri mari. Asi zvaida waziya kuti izvo in mari macho imomo makavigwa nyasha dzaMwari, makavigwa minana yangu. Ukaziva kuti izi. That's the reason why wechoti vazhinji kana ukaziva maconferences kana tikati makereke tiri imomo ndo munoti munhu auya achirwara unodzoka apona. Wanga asingafamba unoona akufamba nechikonzero chekuti izvo vanhu the moment yaanoziva kuti opportunity yangu is hidden in calling. Calling yemunhu yeyi paakadaidzwa naMwari wakazi uya utakure bhegi reminana, uya utakure bhegi renyasha dzaMwari, uya utakure bhegi rokugona kwaMwari. Ndo zvimwe chete zvendiri kuya nazvo pauri kuti Mwari ngaamire newe. Ndakunopafadza ukaziva izvozvo wararama. Nekuti izvo vanakomana vaIsakari vaiziva nguva, ziva kuti nguva inoi ndeyako. This is your time, my brother. Inguva yako iyoyi, inguva yako shamwari yangu, inguva yako iyi. Usatambise mukana, usatambise nguva inoi. Mwari wakaita zvinhu izvozvo kuti kumwe kwese kwavharika, asi kwavharika Mwari wakaenda kuopa imwe opportunity that we may meet you, we may minister you the message of Jesus Christ unto your life. Tokwanisa kuparidza Kristu Jesu uri kwauri ikoko. Izvo wakunzwa uchasheyawo nevamwe, sheya mashoko yagotsva kune vamwe ndivagozwa kuti umwe namumwe ane kesi yake, ane situation yake isikuitika, isufambe zvakanaka, igofambe zvakanaka. Because zvinhu zvakavigwa. Time and chance is hidden in three. Time and chance of humanity yakavigwa muzvitatu izvozvo. Yakavigwa muchallenge, yakavigwa muchaos, yakavigwa mucalling. Izvozvo tikakwanisa kuzvidongora chizvona zvichiuya, unoni Mwari anokuropafadza, anokomborera. Mwari ngauve newe. Tarise kune zvinhu izvozvi, aiwa. The more the challenge, the more the opportunities. The more the challenges, the more the opportunities. The more the chances, the more the challenges, the more the chaos. Penyu hwangu hauna order. Zvirongoti zvakadai ndikanomopata ichi unobva kudai aiwa chema. The more the chaos, the more the opportunity. The more the opportunity, my brother. Ina ndichaziva ini afundisa acho anoparidza kwese kwese, apa echiparidza achazvizokuteerera. Aiwa teerera mukuteerera kwako ikoko uchaonekwa in that calling kune vanhu vaMwari kuparidza kwauri. Handisi kuti ndini kama munhu waMwari. There are so many other men of God all over the world. Minister, the moment when you hear them preaching the message, ukazwa chiparidza iwayo, in them makavigwa wechiteerera pano muna matoenda unondite panapo. Can meet your miracle right now. Healed in the name of Jesus. You can receive Jesus as your personal savior now. Angasabona mati, nokasotangona mati. Kuti wazoshokora Mwari. Vese vanhu akaona mamuchira akasiyana-siyana. Mumwe waende kubhawa, ari kuende kubhawa, kwazwa paiparidzwa, kwakukorera ipapo.
hana uzosho baba yakwe umwaivane kudoro wakava ndikuti noisi pababa amene pa crusade hana zosudaro wakabva tendeuka tenda zvakasiyana siyana mwari kutokamira zvakasiyana siyana. That's my message. God bless you, my brother, my sister. Go tell the ikoko mwari akuchengete ugoze. The more the challenges, the more the opportunities, the more the chaos, the more the challenge, the chances, the more the preachers also matamus going now kuti mari agokuratidza paunofura napo ezvozvi uri ipapo kana uri kurwara. I want to pray for you, my brother. Ndikunamatire mwari amire kuchengeta. Kana uchirwara bata pari kurwadza izvozvi takunamata kuna mwari. Baba namatira iko zvino ari kurwadziwa uyu kuti mwari musangane naye. Tinokutendai mataura mashoko mapenyu kwatiri, taona zvimareva shoko renyebenyu vanakomana vaisakari vaiziva nguva ndezvafanira kuitwa nenguva. Mwari ngaropafadze umwe naMwari kutiteerera. Komborerai umwe namwe anzwa mashoko aya. Rwirai kaporeso pamurwara kwaari kuita. Nesa raJesu poresai, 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 nokuti Mwari munoporesa. Pari kurwadza chinyarara nesa raJesu. Panorwadza chinyarara nesa raJesu. I command pain to stop now. Pain to stop in the name of Jesus. Amen. Ngarakomborere akuitire zvakanaka. Kana paina kuda kutendeuka andikandikuse kumashure. The biggest miracle is salvation. Pamwe na ungaso shoko raMwari wateerera wazoni chiparidza ukati murume anobvepiko ko ndiana ari kuparidza ndiapi machicharutanga here. Aiwa, we not preach about ourselves. We don't preach churches. We preach Christ crucified, who rose from the dead, who ascended unto heaven, who is coming back again. Jesu arudzwa kana usiti watendeuka bata pachifuva chako ugona matambashira mangu. Tauri Jesu ndogamuchirai, ndazwa shoko renyu, ndaona mukana wangu, ndaona kumuranda wenyu waparidza kwandiri, ndakuuya kwamuri. Hatichachemi noupenyu, ndazonofanira kuuya kwamuri ndisanganidzane naMwari kuti mutiponese, tione pekuponera, tione kurarama kwakanaka. Mweya upenyu werugare ngauve neni kwaunibatsire. Kubva zvino kuenda mberi ndagamuchira Kristu ndiponesi wangu, ndatenda nemwoyo wangu, ndapupura nemuromo wangu kuti Jesu Kristu muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro. Ndigamuchirei muzita renyu Jesu. Amen. Kana wana matamunamata iwoyo utera mashure wozondizivisawo, ndizivise ndikufonere nokutsvagana newe zvada kubatana nokufonera ndini nditaure newe. Mwari awe newe karisana zvakaitsondorotera. Same time. God bless you. Baba wenyu Pastor Mashesha Abdul. Sana zvakanaka tondosondorotera.